kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kana ndina Jesu ndoyenda kwese anotunganira kuti asipo handina rufaro kwese ndina Jesu handityiyo kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kana ndina Jesu handisiteka kana vamwe vandisiya aneni kana nzira izere matambudzo kuti Jesu aneni ndinofara kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kana ndina Jesu ndingagarapo kana dimbare pasira ndibata ndinoziva kuti achandibudza kwese ndina Jesu musha unofadza kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo kwese handizotyiba kwese ndina Jesu handityiyo. Toda kutenda Mwari nenguva yatakwaniswa tiri pakati pemusangano wematumba. Mukatarira dingindira remusangano wedu riri kuti I will go anywhere with Christ. Ndinoenda kwese Kristu kwanenge andidaidza. Musoro wedu wenyaya unoti kuva nemoyo wakanga uina Kristu. Ngati wanei nguva yokunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tendwai murumbidzwe, mbiri ngazvirambe zvichipiwa kwamuri. Sanganayo naIsraeri pakati pemusangano wematumba. Zvichemo zvizhinji pfuraiwo nepano musimbise sangano renyu. Chizaiwo simba pamusoro peshoko renyu tanamata naJesu. Amen. Philippians chapter 2 verse 4 na 5 inoti mumwe nemumwe ngareke kutarira zvake asi ngatarire zvavamwevo. Verse 5, ivaivo nemoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu, iye kunyangwa akanga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari chinhu chinofanira kubatisiswa, asi wakazvidurura akazviita muranda akafanana navanhu. Mwari varopafadze
kuverengwa kweshoko ravo. Vanotaura pamusoro pechimiro chakatorwa naJesu. Vanoti akatora chimiro cheumwari nechehumunhu, inonzi the hypostatic union of the divine and the humanity, and blended into one, chikava chinhu chimwe chete. Mwari kuburuka kuva munhu, kuzvininipisa, kutakura chimiro chemunhu, kwakuti kuinzana naMwari hachizi chinhu chinofanira kubatiziswa. The spirit of humility, mwoyo wakanga uri muna Kristu, inonzi kenosis. He emptied himself. That's the highest sign yekukura kwemutendi. Ndoda kutaura pamusoro pana mai nana baba, vakomana nevasikana, kuti meekness is not weakness. Jesu kumwe kwacho kuzvidurura nekuzvininipisa wakanga uri moyo wakanga uri muna Kristu. Let this mind be in church members. Let this mind be mukati mevana vaMwari. Moyo uyu ndo wakanga uina David. Ndokusaka David yakanzi shamwari yaMwari, a man after my own heart. Waive nemoyo wekuzvininipisa, moyo waigasika kudzoka pamberi paMwari. Kana chinge tanzwa shoko raMwari, let's learn kudzoka pamberi paMwari. Mukatarisa murume anonzi David, he had the spirit and the mind of Christ. Timbomirai zvakaipa zvake, bali ngatimbomuchenurai panguva ino, bataiwo zvakanaka. The spirit of Jesus, he had that mindset. Onga una David. Ndomuda murume anonzi David, azodzwa David. So achivenga David, anomutera with the elite soldiers of the Israelite army. But David anosvika rimwe zuva Sauro avete, zvinonzi aiva naAbhishai, vanoburuka. Mwari akarara hope dzengonono asinganzwi Sauro. Zvinonzi Abhishai, the one general raDavid, rinoti David mudzima hopi kaviri, mubaye afe, ngafire apa. Mwari wakupa, hauni ndi Mwari akupa, but waive moyo wa David, moyo sokanga wina Kristu, haana kutarisa the challenges that he had faced from Saul. Moyo wakanga wina David, he was able to, but he chose not to. Waigona kudzorera, but wakaregedza. Moyo sokanga wina Kristu. Anati kuna Abhishai, handikwanisi kubaya muzodzi waMwari, leave, siya zvakadaro. Ende uyu murume ainzi Abhishai anoti, I need to remind you, all general, perhaps you are testing me, because tiri pakati pehondo. I'm just but a steward of time. Handini mikana miviri, ndipe kamwe chete. I will not miss the chance in the face of such an opportunity. Moyo wakanga wina David anoti, handibai waimurume waizvininipisa. He was able to tame his powers. Waizvidzora. Ndotsvaga vana vaMwari vakadaro. Imba makatadzirwa imi. Makatoti nhasi ndobvisa bhachi rechechi, hamundizivi. Aiwa, kunotsvaga vana vaMwari. Highest maturity of a man is self-control. Kuzvidzora, the power to remain silent in the face that you have a legitimate cause to stand. Varume, they know the forgiveness. Forgiveness is exercised when revenge and hatred is legitimatized. Kutovenga nekudzorera zvichitonzi ndo zviripo panotsvagwa vana vaMwari. Hausi mukana woga, moyo wakanga uina David. Tarirai murume anonzi David, anosangana zvekare naSauro achimutsvaka, akawanda mubako, Sauro achizvibetsera, ari panguva yekuzvirilifa, ari oga asingaoni muvengi. Vanoti mubaye mubako afe, but David anomisa his army. Oti varume, handigoni kubaya muzodzi waMwari. Moyo wakanga uina David, no wakanga uina Kristu. Let this mind be in you as it was in Jesus and also in David. Vanopere vakadaro, vangafanana nemoyo sewakanga uina Kristu. Mukatarira, David anomukirwa naAbsalom, otovata nemadzimai ababa 10 madzimai.
omuka, there was an uprising kwaJudha. Koita hondo inotyisa. Vanotaura vanoti David akatarira napawindo akati palace neIsraeri inotsvakatika. Ndoita sei? Kwakutarisa maarmy generals ake, kwakutarisa vana Joab, vana Abishai, vana Eliasa, vana vese army yake, vana Uriah the Hittite. Akati mwana anoparara. Ndoita sei? Rega nditize musha. Haana kutiza because of fear. Aiwa moyo wakanga uina David haana kuita yonzi showdown of power, but wakazvidurura akatiza musha akatetereka. Akati aiwa vakomana, mwana siya yatonge, kana Mwari achida azvichaya, kana achida ndichatonga zvangu. Akatiza achichema achizvininipisa. Moyo wakanga uina David. David waizvininipisa. Moyo wakanga uina David. Varume tingawana here moyo wakanga uina David wakadai? Ndiye David anoti Sauro wakarara, anoti handimubai, anocheka nguo, odaidzira ari kokoko, ochema oti nhai mambo Sauro, ndakakutadzirai chii? But museve, handina ndatora, but handina kukubayai, ndabvarura nguo, but handina chandaita kwamuri. Moyo wakanga uina David haana kutsvaka. This is the mind of Jesus, unotsvagwa pakati pevana vaMwari. Tarirai David achikwidza gomo reMount of Olives, akasunga dhuku, a mighty army. Ainzi he was worth 10,000 soldiers in a battle, but unochema achita somudzimai. Kuzvininipisa here varume? Somudzimai achichema. Chamachema chii mambo David? Vaitaira kuti mwana unofa. Vana Joab voronga hondo, votaiwa takuenda kuhondo, hatinyararika. Absalom ototonga, but hondo yotsva. Tarirai moyo sewa David, moyo wakanga uri muna Kristu. Ndo unotsvagwa pavana vaMwari. Vamwe vanototi zvanyanya, ndoramba ndichiregerera, zvanyanya zvandosangana nazvo izvozvo. Mwana ototaura, ndoita sei? Murume kundipa chirwere here Mwari, ndisina chandatadza. Pataiwa moyo wakanga uina David unotsvakwa pavana vaMwari. Iyeye nyakukusiya iyeye odzoka achirwara, Mwari vanotsvaka chavanotsvaka pauri. Moyo wakanga uina David. Vakakura vasingakupi fees, uchaenda kuchikoro netsoka. Moyo wakanga uina David. Iyeye anotoda kuchengetwa. Chembere inonzi inoroya kumusha, iyoyo inotoda matenesi nezambia. Moyo wakanga uina David. Mwari unotsvaka pakati pedu. Vakutenda kuhondo, David anoti kuna top 3 netop 30. Vakomana ndokumbirisa, siyai jaha riri penyu, musauraya mujaha, musiyei ari mupenyu. Moyo wakanga uina David, musabaya mujaha. This was the motto of the battle. Siyai, let the young man live. Leave the young man, don't spare him. Ndokumbirisa, don't count the cost of the battle and the implications. Siyai mujaha ari mupenyu. Moyo wakanga uina David. Tingaona here pakati paIsraeri, moyo wakanga uina David. Atora chigaro kuna Sauro, anoti ndingawana here pakati pemba yaIsraeri yaSauro wandingaitira zvakanaka. Anotarisa kuna Mephibosheth, omuitira zvakanaka. After 15 years agara musango because of his father. Moyo wakanga uina David. Ungaita moyo wakadaro here? Mwari vanotsvaga vanhu vari circumcised to the heart, vakavezwa moyo, vanhu vaMwari vazere with the richness of meekness, richness of forgiveness, richness of temperance. Moyo wakaadhonwa, wakashongedzwa, ukavezwa mukati. Varume namadzimai vanogona kuregerera, vane chimiro sechaKristu. Moyo wakanga uina David. Mungauite here moyo wakanga uina David? David wakazvininipisa. Moyo wakanga uina David despite the challenges. Moyo wakanga uina David. Imwe nguva achifamba naAkish naItai, vanonzwa kuti Sauro kwaita hondo, but David anodzoka onorwira Israeri. Moyo wakanga uina David. Kunyange Sauro aimuteverera, waiziva zvaifanira kuitwa.
moyo wakanga uina David, moyo wekuzvininipisa. David auraya Uriya na abatora na Bathsheba. Moyo wakanga uina David. Nathan angoti ndimi mambo. Moyo wakanga uina David. David unoita sei? David unopfugama pasi oti ndini Mwari ndatadza ndaresva. Moyo wakanga uina David waikasika kubvuma nyaya yake. Seiwe uchiramba iwe une nharo kuti nganganga vhangeri rinorohwa makuseni namasikati nousiku tiri pamusangano wematumba. Moyo wakaoma kuita serukangarabwe, chero tikarova nepiki panobaka moto. Moyo wakanga uina David, murume waizvininipisa. Ndokusaka Mwari vaimuda moyo wakanga uina David. This was the mindset yakanga ina Kristu. Ngatiendei pamuchinjikwa. Kunyange Jesu, when he was hung upon the cross, akatarira the whole universe. Vanhu vese vachiti ngaroverwe, ngaroverwe. At the cross, Jesus had that same mindset. Anoti Mwari, forgive them, havazivi zvavanoita. Moyo wakanga uina Jesu amidst suffering, amidst exercising obedience. He was under the duress of suffering. Achitorwadziwa, wakaramba ari faithful pamberi paMwari, achi-exercise forgiveness. Moyo wakanga uina Jesu. Zvingawanikwa here pakati pavatendi vakatadzirana, vamwe vane zvigumbu zvagraduata kwamakore, varipo here vana vaMwari vane moyo sewakanga uina Kristu, moyo sewakanga uina David, wekuregerera navavengi vavo. Ndorangarira nyaya yakanyorwa in the archives of records yaNelson, the late Nelson Mandela, the gajeri wakanga ari wechibhoa waimuchengeta. Zvinonzi aimuisira mukapu yainwira tii, ndopaaidirirwa weti nagadhjeri onzi imwa, ofoswa onwa. Asi iyi abuda mujeri after 27 years. Nelson Mandela anoona gadhjeri uya mukati meshop restaurant, but Nelson Mandela is the president, anomutengera food yemhando yepamusoro omupa muruoko. But uya paanochoka otarisa kuti ndi Nelson Mandela nezvandakamuitira, anobuda achitiza nekutya. Moyo wakaexerciswa na the late Mandela zvingawanikwa here pakati pevana vaMwari. Vamwe ziva kuti tiri hama, havachaonani but tiri machurch members, havachaonani vari vana venyamunhu mumwe chete, havachaonani. Moyo wakanga uri una David ungawanikwa here pakati pevana vaMwari. The heart of David waikasika kubvuma. The heart of David waizondaresha. The heart of David which was able to forgive. The heart of a David which was akanga asingaverengi marecords, aziva kuti aiwa hondo yarwiwa mujaya afa. David wakachema kwazvo. Machemei vamwe vaiti vaifanira kucelebrate, but David akachema kwazvo, akachema Absalom, akati naye Absalom chiko nai mwanangu. This was the mindset of David. No moyo unedenga pamusoro pedu unotitarira tiri mukati mechitema. Mwari havatsvaki kutsiva, but unotsvaka kuti tipepuke. Kangani Mwari kwapatavachemedza denga richititarira masituations kuti aiwa siyai ari mupenyu, let the young men live, don't destroy. Musaparadza mwana, siyai ari mupenyu. Kangari kachapumuka pana Mwari. This is the mindset of heaven. Yakatarira sedenga sababa vaye vakatarisa mwana muparadzi, paziso pavakamutaridza achiparadza achienda kunyika iri kure. Denga ranga rakamutarira rikamutarira achidzoka, vakamupfekedza mhete nengowani. This is the mindset inotariswa nedenga. Patinotendeuka denga rinoexercisa justification nesanctification pamusoro pedu, votichengeta kusvikira tafanana naKristu. Ngative nemoyo wakanga uina Kristu. Varipo vana vaMwari vakachengeta zvavakachengeta namarecords, but let's bury the difference. Tive nemoyo wakanga uina Kristu. Ndoda kunamata nini manetsekana nekuregerera.
manetsekana mune mavanga pamoyo, manetsekana mune macases amunorekodha, vamwe munotonyora kuti svikira muguva nenhinga hationani. Ichokwadi patinoda kutaura nemi panguva yakadai. Ngative nemwoyo wakanga uina Kristu, ngative nemwoyo wakanga uina David. Ndo mwoyo waiva naJoseph, kunyange vamutengesa ava prime minister. Mwoyo wakanga uina Joseph, anochema asi anovaregerera. Can you forgive? Waonere kuregerera. Ishuwa your reasons are genuine, but Jesu ari kuti iva semwoyo wakanga uina Kristu. Can you have that reason yekuti tinogona kuregerera? Pamusangano uno wematumba ndinokoka vakadaro, fambai muye kuno mberi, toda kunamata. Vakadaro fambai tiwane nguva yekunamata. Vakadaro vanotini Mwari, ndipewo nguva, isaiwo mwoyo webwe, ndipewo mwoyo wakapfava, isaiwo mwoyo wakapfava. Vakadaro fambai tiwane nguva yekunamata. Ichokwadi. Zvakaitika, but Kristu unotipa nguva yekuti tiregerera. Vakaropafadzwa vakadaro. Saka Mwari unotipa simba, takuwana nguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai. Tinokumbira kuve nemwoyo wakanga uina Kristu. Haana kubatisisa kuti chinonzi umwari chii, but wakazvidurura akafanana nomunhu. Tadzidza pana David, yaiva tsika yake yokukanganwira nokuregerera. Army yaaive nayo, nyika yaitsakatika. But why he stayed the army? Because the mindset he had was of Christ. Tipowo mwoyo wakadaro Mwari, wokugona kuregerera kune vakatitadzira, wokugona kuregerera masituations ekuti kunyange nenyika ikanzwa inogona kuti aiwa kweiwe ndiwani, but isu tiri vana vaMwari. We are sons and daughters of the kingdom. Tipe simba rakadaro, tanamata naJesu. Amen. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityiyo. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityiyo. Kana ndina Jesu ndinoyenda kwese, kwese anotungamira, kuti asipo handina rufaro. Kwese ndina Jesu handityiyo. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityiyo. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityiyo. Kana ndina Jesu handisiteka, kana vamwe vandisiya aneni. Kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityiyo. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityiyo. Kana ndina Jesu ndingagarapo, kana dimba repasira ndibata, ndinoziva kuti achandibudza. Kwese ndina Jesu musha unofadza. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityiyo.
kwese andizochiba kwese ndina Jesu andichichiro kwese andizochiba kwese ndina Jesu andichichiro kwese andizochiba kwese ndina